Shure umu ainditi zvoni eh, unofanira kurara unorara nomukwasha wako inini ndiwani kana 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 baba wako ndiwo unofanira kurara nawo Ndaisvika pakuchiwa imbwa kana kuchiwa huku. Kanyangwe ndakasangana nemurume ndainzwa kuzuzuma kuda murume. Saka ndakazosvika pakuzobuda. Ndakatongwa futi mudare mamambo muno. Takasvika pana padare risati ratanga zvikanzi izvoni eh, mudare musataure zvakawanda ndikazoshaya mombe. Ndakapinda muno muJoshua hapana chandakataura chakawanda. Apuwa mombe dzake apa atanga futi ndane 2 years 5 months kana kuchikoro asi kubhadhara vana chikoro ndakatoforoma zvidhinha 4000 ndibhadhara vana chikoro. Wati wakazobuda mumba? Eh, mukuru mumashure mushure aindinyima futi bonde handi unotofanira kutowana bonde uchasangana nemukwasha wako kana kuti baba wako saka izvozvo zvinhu zvakandirwadza ndakazosvika pakuzobuda vatazoya kuzotongwa munomu zvikanzi usataure zvakawanda zvandaikuita zvezviye ndozoshaya mombe mukati umu ende futi ndakadaro eh, wakataura nyaya dzako ini ndakataura kuna mambo kuti akanditi ndinokadiki kana kuti haugone nyaya yako yese inodonha pasi asi asingagonewo here anogona akakupa seva handiti akakupa vana eh. saka pabonde hauna two years dzese eh, two years five months sauda kurarama sei mwanangu bonde pasina handichamuda vaine murume wacho murambeka eh, ndamuramba bvisa shereni ndorambiwa merega auye ipapo murambe apa Ah, saka achisununguka rooriwa zvako apa uri kugara kupi Ndokwani? Iye ari muno mukadzi kwaMurewa. Aiwa, sununguka. Sununguka. Kune zvinhu zvakawanda sei? Kune mombe 1 nengoro nebhara nemastendi 3. Nhasi hatigone kusheya tawarambana naye nhasi. Next court unouya musi wani? Musi wa 31 tosheya wazvinzwa? Mm. Ezvinorooriwa kana ukatobva panze apa konziwa. Ah, pakaipa.